paka ndapindira muri yeZimbabwe muguta reHarare South Park ushewe kunze South Park ushewe kunze ndiko kwandapinda mukati menzvimbo iyi kwandinoti iko kunonzi kwa Fraser county ku 401 ndiko kune nyaya muri yeZimbabwe yandiri kutaura panapa iyi nyaya yakaitika muri yeZimbabwe ndiye kuti nezuro makuseni kwakamuka kuine munhu angurara pasi arara pasi munhu uyu anotaura mashoko iwo ekuti iwo vanhu vachimuona vakatozoona kuti munhu akaita sei munhu uyu akafa vaona kuti munhu akafa kudaro vachibva kuti kuti munhu uyu zvaakafa uyu toita sei vamwe vanhu vanga vari pedyo vakataka kutaura mashoko ekuti munhu uyu tamunzwa achichema usiku but patanzwa achichema tamuka usiku tikati nenge unokuwadza munhu akashepedzera kuti munhu uyu mbavha uyu imimi kana mangotara kuti munhu anouraya munhu timusiye ndakutopedza nemi so zvazviitika ndezvekuti murume uyu atanga kurohwa vanhu vachinzwa kurohwa munhu uyu vanotanga taura mashoko ekuti iwo uri kuratidza kuti hausi kunzwa kaiwe rega ndikutsvagire chimwe chinhu chinonyatsorova zvakanaka but murume uyu paasvika mukati meusiku asvika anga ari mukati mekuimba achiratidza kuti munhu akadhakwa ndikubva agara pasi pacho paaenda kunogara hapazi pemunhu azouya kuzorova munhu uyu achiti iwe uri mbavha uyu azouya uyu ati iwewe uri tanoisi panapa ndiwe wakandibira iwewe ndakambobirwa bhutsu pamwe chete neblanketi saka ndiwe mbavha ndikutaka kurova munhu uyu ataka kumurova kudaro amurova kusvika munhu achema kusvika munhu uyu azomusumudza ndokunorara padhuze nepanogara munhu uyu vanhu mangwana makuseni vachibva vaona munhu yakaita sei akafa aripo ipapo munhu akarova munhu uyu haana kubva panzvimbo iyi kusvika mapurisa asvika ende vanhu pavamuona varambe vakamutarisa kusvika mapurisa achivezwa kusvikira asvika iye aripo ndiri mukati mekutaura nemunhu muri yeZimbabwe mapurisa asvika panzvimbo mutumbi wakarara zvinorwadza zvinosuwisa muri yeZimbabwe murume uyu akaurawa uyu munhu aita zvekubata fish achimbotengesa achitenderera munzvimbo ende aifamba nembwa yake ende nezuro paanga karara ipapo mukoma KP nembwa yake yange kangomurinda paakafukidzwa blanketi ipapo hari mukati mekutaura murume ndiri mukati mekumubvunza anotaura iye achiti ndirobva kubhowera kwaanobva uyu ari kufungidzira kuti ndiye akauraya munhu asi achitaura iye anoti ichokwadi ndini ndakamurova ndinomubvunza kuti wakarova munhu iwe kusvika afa chii chaukafunga zvikanzi izvo ndakambobirwa blanketi mumba mangu saka ndaifunga kuti ndiye ndakamubvunza kuti iwewe wakamboripota here kumapurisa kuti une tsamba yekuratidza kuti kana blanketi rikazoonekwa riine munhu uyu une chokwadi kuti uchapiwa blanketi iri nekuti chokwadi wakaripota kuti wakabirwa zvikanzi handina sei wakarova munhu ndakangofunga saka zvaafa zvikanzi chokwadi afa but ndini ndakaita sei ndakamurova haasi kuramba ende angari mumwe anga aripo ipapo wandisina kukwasa kutaura naye anga ari mukutaura nevanhu kuti ndiwe mwasho anga aripo but iye anotaura zvake akazvimirira so hama dzemunhu akasvika mukoma KB muviri womunhu wairatidza kuti wakarohwa ropa rinobuda mumhino mumbabvu munoratidza masaini ekuti shamu dzairova zvakasimba kana kuti dzanga dziri shamu dzerudzi achirova munhu ndiri mukati menzvimbo iyi ndakakwanisa kutaura nachairman vemunzvimbo iyi vanotaura vachiti izvo ndichibva nditaura zvakare nevagari vemunzvimbo iyi madzimai varume kusanganisira chairwoman vanotaura vachiti nzvimbo yavo iri kure nemapurisa makeses arimo akawandisa nekuti vanhu vakawanda vanoziva kuti kunoripota kunotora nguva 2 hakufambika mukoma KB paunoda kutotsvaga napo ndipo unotofamba napo hakufambike munzvimbo muri kugara vanhu munenge musango neimwe nzira kufamba undotsvaga paunofamba napo but vanotaura vachiti iwo madrugs ariko ikoko vanoita zvavanoda nokuti kune nemapurisa kune mumwe akataura achiti iye aroverwa mwana aripota achibva anzi nokuda kwokuripota kwawaita takuuya kwauri dzimwe dzenguva matombo anogara chiuya pamusoro pemba vari kutochema dai matisiro kana bhesi padhuze remapurisa padhuze yekuti kana pane chaitika toenda padhuze vanodhakwa ikoko 90% ndeyekudhakwa nezvisiri pamutemo saka vari kuchema vachiti 2
kana iwo mapurisa akada kuuya pekufamba onapo zakari hapana. Rodi yandembo taura mukoma KB yekuti kusvika pachigwende iyai yandeti yakashata iyai iyaiye yakashata nekuti iripo iko kwakutorida iko kunonzi ku South Park. South Park ushe wekunze kunonzi kwa Fraser. After Fraser kumberi kwacho iko kwandisi kuti kwochinzwa kuchinzi kudi. Okay. Ndofunga mane kuti ku Perenshield district. Muchitaura nevakuru kusanganisira ka chairperson anditika icho kwadi wenzimbo nevamwe vari kuti nyaya yokuti paiswe base station yemapurisa padhuze vakaenda nayo vakaisvitsa here kuvakuru vachitaura apa vanotaura mashoko kuti vakaisvitsa vakataura sekuti vari kutokumbira kuti dai zvambodaro dzimwe dzenguva asi kuti tizoziva kuti vakambokumbira here havana kusvika ipapo asi vari kutoti kunoku kwaitira kuti kuitwe zvinhu izvozvo maybe kukareruka nokuti kwakafanana nenzira kuti munhu wese ari kuita zvaanoda ikoko nokuti mapurisa ari kure. Let's say wapindirwa usiku kuti ufambe kunosvika kumapurisa pakati apo unenge utokuwadzwa ende watoshevedzera kuti kana watiwo une ruzivo rwaunaro tiri kukuvinga nokuti hapana chavanotya. Hapana rubatsiro rwaunokwanisa kuwana ruri padhuze. Hakuna rubatsiro ruri padhuze. Tingaziva here kuti honorable councillor wenzimbo, honorable MP wenzimbo ndiani, so that katinosvitsa kanyaya iyi baba Isabel kwavari. Icho kwadi mukoma KB ndakanatora na chairman vachiti vachataura neni kuti tigoziva kuti honorable councillor veko ndevapi kutangira kunzira kusvika kumapurisa kuti vasvike ipapo. Panodiwa mukoma KB. Ndizvo chaizvo. Nokuti ka development inosimudzirwa zvakare kana vagari venharaunda. Icho kwadi. Tikaziva honorable councillor, honorable MP kana tikataura nawo kuti makasvitsere nyaya anditika kuna honorable minister we transport and infrastructure development kuti maudze kuti tiri kufuna mbonjira tiri kudaka road pakati nyaya yacho kana yakasvitsa vakati kudi. Yes. Chataura nevakuru vacho namba dzavo ndakatora zvese ndinazo pana pamukoma KB tichivabvunza tonzwawo kana tipiwa zita ra councillor tovabata honorable tovabata kuti tinzwe kuti vanhu vangabatsirika sei kana vanga vasati vasvika kuzvisati zvasvika kwauri kana kuti zvakasvika tonzwa kuti vapapi kana visati zvasvika vangabatsira sei vanhu. Ishokwadi todzoka panyaya yokurohwa kwemurume uyu. Iye murume uyu akarohwa usiku achinzi nemumwe munhu ndiri kukufungidzira kuti ndiwo wakabaka gumbeza rangu. Murume aitogara muSouth Park imomo ende munhu uyu akarohwa anogara muSouth Park aita zvekutengesa pamba pake anogarawo ari wani. Iye nyakurova anogarawo imomo zvakare vanotozivana achigarawo futi ari wani asi vanotozivana. Iye kwanza ndimuzivi ndangofungidzira kuti ndiye akaba chikonzero wai achitaura usiku sei aita noise usiku munhu akazvitakwira munhu ari munyika yakasununguka handiti hapana munhu waatuka ari kungozvifambira murodhi akadhakwa saka uri kuti imbavha pakuita sei kana wafunga kuti ndiye akakubira wadii kumutora woenda naye kumapurisa ezve takamubvunza risezvo mukoma KB. Baba Isabel regai tinzweka kuti Zimbabwe vateerere manyama vandoti kudini kubudikidza kane ichi chekuSouth Park ushe wekunze kwa Fraser ndizvo kwa Fraser mukoma KB. Alright, mushure mekambo kanotevera tozotora kanhare kubva kuvateereri. 17 minutes to 11 ndopafika nthawe pari manje Bozho nakanyemba murume uyo wekuurayiwa ngamuke apedzere vanhu vakamuuraya then police please get busy. Ndinonzi Clayton Zulu kumadziwe kurafi ngora udza Bozho ngora andishevedze andidane andimutse katatu. Clayton Zulu kumadziwe kurafi ngora po rikiti vu hanzi mushakabvu ngamuke chipoku apedzerane nevanhu vakaita sei vakamuuraya. Baba Isabel chokwadi unongotanga kwakurova munhu ndiri kukufungidzira kuti ndiwo wakaba gumbeza rangu. Ndiri kukufungidzira kuti ndiwo wakaba kurova munhu kusvika pakufa nenyaya kuti ndiri kukufungidzira ko vacho vakaba vachaita sei. Wakadii kumutora uenda naye kumapurisa ndakashaiwa gumbeza rangu ndiri kufungidzira kuti uyu ndiye ane chokuita nekushakwa kwegumbeza rangu. Yes. Mapurisa vanoziva basa vanoziva mabvunziro vanoita munhu. Ichokwadi mapurisa vanozoti ndokubasa kwavo rikubvunza kuti vamira sei. Inzwa power muvoice ramukoma Justice Mulewa. Pane power. Yes. Soja rinorwa.
haufanire kutora mutemo uchisa maoko ako. Ichokwadi ichocho. Kana unofungidzira kakuti Bhozhongora ndiye akandikanganisira, wadi kumutora moenda kumapurisa. Yes. Heka. Umusiya mumaoko mapurisa vanoziva zvavanoita. Wopa vanhu vane basa ravo voita. Exactly. Ende kana vachirova vanoziva pokurova. Saizvozvo. Mapurisa vanoziva pokutsvinya. Ende unonyasa kutaura. Pekubata panoenderana nenyaya yako. Unonyasa kutaura kuti aiwa ndini. Kana ude uchenjeri gara wokotaura hako. Regai timbopinda kamuchitoro nevasangwira vedu veDMR Art-Moving Training Specialist. Hanzi naReverend Tobias Chitiga. Reverend Tobias Chitiga. Mukoma Kanyemba na mukoma Bhozho. Zviri sei? Nyaya yekufreza iyo ndinoona sekuti pane imwe nyaya iripo, kwete zvejira kunyepa uko. Polisi ngaibate vanhu pane zviripo apo. Ichokwadi. Kwete nyaya yegumbeza rakabiwa. Anditika? Baba Isabel. Ichokwadi. Alright, wakabirwa gumbeza. Hauna kunoripota kumapurisa. Hauna kuripota kumapurisa. Wangonzwa munhu ari kuzvifambira akadhakwa, ari kuzvimbira zvake. Wongoti mbavha. Wongoti imbavha. Wotorova. Ndiri kukufungidzira. Aiwa ngataura chokwadi. Aiwa vakomana vanogona basa. Hakuna zvakadaro. Vakomana vanogona basa. Vakomana vanogona basa. Vakomana vanogona basa. Ndoda kuti nditotenda mukoma KB. Vakomana even vakomana vakanga varipo ipapo. Vanotona kuti iyo polisi iyo payange iri ikoko yakashevedzera kuti tichaita basa kusvikira zvakanaka. Rega ndibatine mukoma kwakuna Sergeant Ngwere, Assistant Inspector Masileya, pamwechete wanomuti Maputi akuputisa nyaya dzake ipapo. Kwozoita Constable Kufa, Constable Verenga, Constable Chipuriro, Constable Mukone, pamwechete na CLC South Park Chairman vanonzi vamanyangadze vanga varipo, pamwechete na PC Chikuya vaimine varipo apo, pamwechete na yonzi Chairman Tachi vakanga varipo vachimira vachiti unhu wakadaiso hatiudi munzvimbo unokonzeresa kusviba kwenzvimbo. Ichokwadi ichocho. Tiri kunzwa mashoko ari kubva zvekareka kunonzi iko kuamverechena. Hanzi pana conductor akapondwa amuka akafa kwamverechena. Hanzi apondwa makuseni anhasi, mapurisa atoreka paseni. Conductor hanzi amuka apondwa kwamverechena. Achisiziva kuti chii chiri kuitika. Mapurisa vatosvika panzvimbo vakatochengetedza mutombi uye vatotsvaka kuti chii chakonzera rufu rwemunhu uyu. Vakomana zvakaoma. Kukanamatidzirana kwokutaura nyaya. Iko zvinozi mapurisa azosvika panzvimbo afana kuzosvika panzvimbo paita sei pafa munhu. Unofanira kutaka kuendayo kumapurisa, mapurisa ogadzirisa nyaya. Ndizvozvo chaizvo. Ende mukaenda kumapurisa mese munodzokera muri vapenyu. Munogariswa pasi. Handitika mutaurirana, uyu akandikanganisira chakati, uyu akandikanganisira chakati. Mapurisa opindira mogadzirisirana. Handiti kana uchibhadharwa, kana muchitaurirana, kana nyaya yacho ichitoenda kukoti, ndotoenda kukoti wobhadharwa zvinhu zvako mune zvakanaka. Ameno Baba Isabel. 3 minutes past 11 ndo pafika nthawe pale manje. Ndinotenda Zimbabwe maita basa. Okay. Pane vari kudaka kupinda live pachimuti. Phone pa 0713938538. Anditi kama komenta kanyaya dzese dziri kutaura kana Bhozhongora. Pane message iri panapa Bhozho. Hanzi ingozi iyo. Ndinonzi Edmo Chirenje ndiri paDhamafozi. Ndofunga inyaya yekwafreza yekusouth park yokupondwa kwomurume uyo. Aizvifambira zvake, aizviimbira zvake, munhu osvika chimurova zvikanzi ndiwa ndiri kufungidzira kuti akaita sei akaba gumbeza rangu. Pachivanhu chedu ingozi yacho. Ingozi. Ende aparira rudzi rwese. Aparira rudzi rwese. Muri yeZimbabwe ndiri mukati menzvimbo yechienzi ushe wekunze ku401. Handitika muri yeZimbabwe kune chiitiko chaitika chokuti zvokune munhu azongowanikwa akafa pazuva ranhasi, but mapurisa asvika zvavo, vanhu vose vamuri kuona vakaungana, inyaya yekuchema nekurwatirwa. Mapurisa asvika izvi zvatove pabhodha. Handitika saka ava ndakwanisa kusangana neutungamiri hwepamusoro chairwoman womukati menzvimbo. Makadii zvenjema? Ndimisa amai munogara mukati menzvimbo ini sokuona kwenyu. Chiitiko chaitika pazuva ranhasi chatishamisa zvakanyanya. Pasongomukwawo tichisanganisana nemurume uyo akondwa pazuva ranhasi. Murume uyo anga ari murume, anga ari munhu anga ari kungonakidza vanhu muno mumusha. Anga ari munhu anga asina kana basa nemunhu. But chiitiko chaitika ichi chatishamisa zvakanyanyisa. Nemukomana azowanikwa nekunobatwa nemwoyo woumhondi akawanikwa achaponda murume uyu. Inini sokunzwa kwenyu sevabereki mukati mokubvunza kuti chii chazoitika kusvika munhu apondwa. Ari kuponda wacho ari kuti mhosva yanga aparirwa kana kuti anga akanganisirwa zvekusvika pakutonga kusvika pakuuraya ndeyei?
hakuna mhosva yanga akanganisirwa. Yari kutaura kuti hanzi ndabirwa mbatya dzangu, asi but atoona kuti anga akungomupomerawo, but madrugs, inhau yemadrugs, vakomana vemunomu kazhinji vakuwandirwa nemadrugs. Hakuna mhosva yanga apa. Nguva yamurova iyoyo hembe dzaari kuti anga abirwa dzange dzichitoripo here kana pange pasina? Panga pasina. Sokunzwa kwenyu mukoma wangu munoti kudini chiitiko chinosusa chakadai? Isusu zvatotishamisa sevagari. Nokuti tiri kunzwa kuti wakomana munhu hanzi uyo amuona akagara hanzi mumafuwe akanzi ndiwo wakandibira bvudzi dzangu. Saka hanzi ndopa watanga kurwisana naye ndobva amurova ndokumukwadza. Saka asati afa tanzwa chinzi hanzi atombokumbirawo rubatsiro pane vamwana vanga varipo achitoti ndiendesewo kuchipatara pamwe ndingarapira, but ashaya rubatsiro panguva iyoyo. Saka anonzi azofa kuma-5. Murume uyu anogara nani? Ngati gara ega ndi ana mukadzi ani? Okay. Ana mudzimai. Ana mudzimai. Ega asi angaita mabasa obata hove muno. Imimi sachairlady muri mutungamiriri semubereki munzvimbo, zvamunokurudzira munzvimbo muvana vamunogara navo, vana ava ndevenyu vese, mangwana zvinogona kuitika futi kana kuti mudzidzise kuti shoko ramungataura kuti mangwana chii chamungada kukurudzira kwavanhu? Chatinongokurudzira ndechekutaura kuti muno munzvimbo medu senge muno mukati memuno musha wobhodhagezi, tinongokurudzira kuti vana ndavambomirawo kuno zvinodhaka zvakanyanyisa, zvinodhaka uye nenguva voziva nguva dzekuenda mudzimba, vopinda mukati medzimba vovata. Chinhu chikuru chatiri kukurudzira izvozvo, uye nekushanda chaiko chaiko, ndavashande kwete kungoti kumuka chete kwega kwega pavamukira vouya kunogara pakati pemabhawa, kwete ndavashande vombomira kunwa zvinodhaka zvakanyanyisa, uye kunyange ukatadzirwa zvakanyanya aikuna kuwanza hasha, garei pasi motaurirana kana kuti mowanana nevamwe moyananitswa, kwete kuti kusvika pakugunduka pekuti unosvika iwewo pakuti ucharova kusvika pakubereka. Saka mukomana wabatwa nemapurisa ake ka? Ende mapurisa asati asvika nevapi vaita kuti vakwanise kubata mukomana wemapurisa achisvika? Mukomana hakuna kwaenda, angopinda mumba make akangozvirarira. Hakuna kwaenda, mapurisa angosvika akamuwana karimo. Aiwa, mukomana uyu ari kupomerwa mhosva yekuponda, iye pachake ane mhuri here? Haanawo mhuri zvakare? Haana mhuri. Tine chikumbiro chekuti Zimbabwe yatisirawo bhesi repolisi mukati menharaunda iyoyi. Polisi iri kure, so that vanoita zvavanoda. Ngavatisire bhesi repolisi. Mhosva dzakasiyana siyana. Andidika usiku vanhu vari kutotanga kutofamba kubva kumakombi. andidi. Ndio vacho atikutaura inini ndinokumbirawo kuti kana muchikwanisa vanhu mutemo nevamutisire kuno kumapurisa sekutaura ini tikutaura ndiri pazasi pezuva rambotaurwa ini ndakatomboverwa wangu akasvika pakurefu mafoto ndina tori nawo kana mutora ndikupai saka ani takutotya ini ndikatoperetenwa chinhu ndikanzi anytime toona ngokuuraya ndikatokandwa pamatombo pamusoro pemba saka ndakutotyawo kunoku kuti takagara nemhonzi nemhandu saka tisirewo mapurisa kuno kutoita discipline chaiye akasimba. Aiwa, tinotenda. Ichokwadi muri Zimbabwe ndaita mukando kutaura nevamwe panzvimbo iyi yafa murume uyo mushure mekurohwa nemumwe munzvimbo asi mapurisa vaita basa. Mukoma wangu munogara munomo, mange muchiziva sei muchimiro chemunhu nemagariro ake zvakamira sei? Munhu uyu aingove munhu aitozvitirawo madhiri ake urarama, haana kunetsana nemunhu waanoita, aitozvitsvagirawo howe dzake muzvimizimu achitongofambawo, haana munhu akambonetsana naye. Takutongoshamisikawo tichionawo makuseni chitonzi munhu uyu akapondwa akafa. Asi sokuziva kwenyu manzwiro amuri kuita kuri kunzi chii chaitika kuti munhu azosvika pakupondwa? Manzwiro ataita tangonzwawo mukomana achitanzi amuti imbavha, but haana chaanongedzera chaakabirwa. Titangonzwa kuti amurova achiti uri mbavha uri mbavha, ndozvaamurovera. Shena yamukutoona ibva makuseni tingori paanotomira pano. Muri mukati mekuchema. Chikurwadziwa visikaiti. Aiwa, zvinotaurawo nevamwe zviri sei mukoma wangu? Sokuziva kwamunoita murume uyu? Kungonzwa kuti munhu angorova pasina mhosva dzaakapara, chingonzi munhu angawanikwa akagara pamba pemunhu apa. Saka wanikwa akagara munhu ndopa angochibvawo kubvawo kwaachibva uri kuya wakagarire apa ndakamboona dhora rakapazwa thingi ndorutase uri kupasa. Saka ndovanzi achindopatanga kumurova munhu iye anzi azomupindura zvisina kunaka ndopatanga kumurova. Saka ndoko azongozva kuti musaka pake apa achiti amupenyu. Saka kwazoedzawo munhu kwazonokirwa nevamwe manesito rima pako pane munhu aripo apa uri kuziva pane munhu aripo anzi aiwa munhu ndindese ndamurova manhu anga achindinetsa anga achindibira imbavha. Ukazosvika pakutobvuma zvake. Tinotenda. Mangwanani muri yeZimbabwe kana ndichiti ndiri kuona murume akasimba ndiri kureva kuti akasimba saka zvandinoti akasimba veduwe ane dumbu.